Dumela dumela bakhulu the nyame tihen is here da dzoka manje mure Zimbabwe pane nyaya ndokusangana nayo bana pa inoita kusirisa inotaka kusekesa at the same time ichipisa futi tuhasha nyaya iri pana pa ndiye kuti ndirikuona pa yakanyorwa nzi the mirror newspaper irikutaura kuti ichitaura nyaya ya vice president Kembo Mahadi yakanzi I am not sick but I'm old Mahadi ndo mashoko arikunza akabva kuna vice president Kembo Mahadi unona nyaya iri kuti kandi kuti unona kana ma speeches pane speech yavo yavakapa ku use it manyoso not kuti no mukuru ari kuremerwa zvinhu zviri kutonetsa pana bata ari kungoshingirira kuti aita se anzi ari kushanda ashandira nyika unokada kutarisa unozonzonzi kupane kumwe kwaiko kwavazonzi vakazombodididi vakazombodona chichi kukanzi majournalist ngavadzine footage chinji unongo munodziziya nyaya dzese idzodzo dzakaitika dzakawandisa nyaya dzacho dzese idzodzo but pana pa vanhu vanga vakusuggesta kuti pamwe yeudhi yava is right chovabatsira vaita se kana vakuri kurapwa varapwa ndo parunzi I'm not sick but I'm old. Inini zvangu ndakatarisa nyaya iyi is some is a citizen of this country, Zimbabwe. Ndivongoti andione chakashada kuti munhu arizaina kana chingakura. Kuzvinongoitwa vamwe vese. Kungosiya baso sira vechidiki vachine ropa rinomanyamanya. Both positions idzikadzi hadzidi greed. Uri kutoshandira nyika ka. Saka pakunoshandira nyika pepe. Ukasiyo vachine ropa richigumanyamanya iwo chino enjoy vakashaya vakashandira nyika vakashanda tisikushoreza kuti udozoita gamba rinofira pachigaro rinofira pamakabasa rakadaro nyika vakashandira but tinongoti aiwa kurizaina kuna vanomboshata zvibosiyo basa kupinda vamwe vechidiki apa andione pane chakashata ipapo kana iri your reason ichoti vabuda vachistruggle because inoteta kutonzwa kutsitsi kuti why vari kuzviabusa kudaro why